Kongo chiri kuitei? Unzaika madam. Kongo chiri kuitei? Ndandiri mutoilet ndabatwa nemudumbu. Ai baba, mudumbu mupi? Unyanya udya chikafu changu panapo wakafambira kuzodyewo. Ya mudumbu wamukonzereswe nechikafu chedu. Usanyepe munokonzerwa nei? Uri kudya uri kuti zvima cornflakes zvese zviri muri kungopedza. Uri pabasa unotodya madam ndinoshanda sei? Muri kungana kuti umushedza aripi? Ndavadedza muri monyari kuya. Ngori kupi? Ngori kupi? Ndiri mudining. Ukushedza uinda mutuma udara. Muchiri kuitei? Kwaita emergency ere? Yokisa mwana ndozvanda kushedzera. Kushedzera kukisa mwana ndosikuti nchita zvokukisa mwana manje. Sotoshedzerwe. Yokisa mwana iwe. Iwe unoronishungurudza mwana zvizani basa. Problem yako iri papi. Ndinotori nema stress arutondinetsawo. Ma stress apa unoita? Ndosikuti nchita zvokukisa mwana. Stress ipi unondiudzewo? Ndachita zvebasa zvanachita. Zvebasa zvipi zvinokupa stress? Shamwari. Waswa kundikwaza. Tandidonze nyama yangu kandiri munhu. Baby, mwana ndokiswa every second. As long you now don't uraya nayo. Sorry. Iye mwana kuti anofanira kukiswa every second zvaita. Ndo mwana wedu kutango. This is our first born one and only. So ukandiudza kuti wasuda mukisa mwana wedu. Ndiye gada kuti uchipurusira dumbu rangu. Andina bota ndimukise mwana chibata yeye. Some stress andinayo. Awiti stress baby usingandiudzi wewe. Don't worry kana kugara ndinaye mwana. Ngasa gara chikokiswa kumwana. Patinozopinda muna ine wanza kumwana titaita siya mwana. Aiwa. Tuna zvinhu zvakadaro. Sora nditese aruda kisi. Akudza dadakisi. Nguzvinzwa kuti aruda kisi yako. Ndichindikisa alright. Andoramba ukisa mwana. Sumkirai. Iwe. Ndichadamburwa musoro naye mwari. Anyway, Chindikisa alright. kiss you. I love you baby. Love you too. Forever and ever. Sure baby. Just such a darling. Churu kwa musoro. Anonetsa iwe. Atozosama naye wanzi yowe. Kuri kumirira ikwewo. Problem yako iri papiwo. Andimamista zvamamita. Andikonere musoro katondibowa WhatsApp. Yapa no yeso. Unoti kwesha ndingoneka chakaublack. Unotora spoon oro like bange. Undiparira zvese izvi. Ufana kubva even mawindo yangu esvike kuti ane mafuta. Covid. Ndakuendesa kwamai yangu. So ifana kudu. Enda kushandisa this one. Yeah, naita kuchuna alright. Yes, ngokuda uchasa kastofu. Ndinesa kuramira. Alright. Oi, mari vari kunomara. Alright. Yakuenda pana. Zvakaita pasinga ndisi kuzvifarira. Mapleti anotanga kusuka. Womarongedza umo. Womapukuta meso kumodi. Okay. Asi munhu anoenda kumadhoo. Alright. Ine kuti ndichirwara ndasinokwanisa kusvikazira. Sokufana kupukutwa zvakane mvura dzese idzi. Dziri kubuda nditodi kudziona dziripo. Even kuona masipuni musinga ndidi. Zvisingasvikari zviripo. Pamwe unogona ndokupopota ndovoisi rangu. Saka ndinogara zvakachena. Alright. Okay, haiwa ndadzisa. Pane matoka mukati stove ndopane nepano. Aiwa. Haipari nepanga stove. Inoparwa nei? Ndine zvandinoziva zvandinoshandisa. Zvinoita kuti igone kunyungurudza tsvina iri ipapa. Nekuti ndikuona kuti ozviya munhu munogona kuita musikana. Right. Ndikuona kuti ipapa stove iyi ine kumwe kakukondo kayakanoita. Inini ndinoziva manje neunyanzvi hwangu hwemumba ndinoziva kuti kana chida kupinda maareas akadaro pamwe pacho hapana nidhi yekupara. Because kupara kwanichoita ndichanomara stove. Saka ndidi kuti kana ndava panapa ndoita kuti zvinhu zvenyu zviparare. Ndofanira kutoita kuti paite change. Aiwa hapana problem. Just on a place. Yes. Kusuka pani. Ndanda kusuka. Akana chimumira isuka mune nyama yangu yandinoisa tii. So irongedza kuwasiya supu wanirongedza pai. Maybe. So irongedza pai kwa nyama yangu. Mamsina nyama. Ha. Mamsina nyama.
Saka ndingakupenga. Aiwa, nyama mamsina. Undudze kuti mamsina nyama ndasiya nyama mupanda. Mama nenyama iyi ndakamusati. Ndinongozoti warongedza pai. Aiwa, mamsina nyama ndikaenda kudzeka. Aiwa, zvokunditagenzeka zvokuti mamsina nyama. Yanga kusupezwa ndiri kutsvagirwa ndasiya nyama. Ndasiya piece pane hombo. Andisitora ndega. Pisi ndikutora ndegere pana ndikutopenga. Ndinakutopenga ndichibvunza nyama mama. Musachasha kana. Kuona kuti munoita sei. Ese nyama ndaiti kana kuona kati. Wachudi? Ndakuna ndi papisi kadiki ndikafunza tani. Usanondijera zvizwa. Usambode kundijera ukwirikirwa nemugoti muronere. Sanondinzwa zvizwa usandijairire wazvinzwa. Indonondijairewo. Unodya nyama ndichidya pakati. Ndinokama newerewo. Andikuvunza ndinarareka pana. Aiwa, kundimede musika basi. Andizoti kuchawana upi mari. Ndinoda nyama yangu mupandisa. Ndinotenga piece 1 yangu iyo uye usipani mangu. Ndaona tine nyama yangu iri mumpani. Wadi wajira supu wandisiya nyama. Mwana wangu toshata nyama. Iwo wafadza mweya rako. Kaziwo hauna kana nhumbu. Wangu ndiwo shota chicken. Ndoda nyama yangu asikana. Anditiboti zvekujairira. Ndoda nyama yangu. Tazvandikuta varerewo. Ndoda nyama yangu. Kapedza neyo. Tojairo musabasa. Ndosawasana basa muzoitwa watsinyeni. Chizokupa matumbu nemusoro. Sanditi mede musabasa ndoda nyama yangu. David. Aish. Marara yanzi sifamba. Aita sei ndapepa. Ndikubvunza kuti seifamba marara aya. Pakuita sei naye? Imi ndamjingosaizama levels wamwe pagraft lawo. Samoti ndiri kuedza kuungaridza marara imi murutata kukanda apa. Yo aundichonamira yo koyo zvese zvakazosvika pakupfeka uniform panapa. Musiwe waitoya kutoda kuita basa rehouse girl. Musiwe wakasvika panapa negogido yako apa ndichikundikina uchisvika negogido yako andini ndakagashira pana. Ndima kandigashira kwandaramba iri. Saka wazosvika sei pakusvika wakutopfeka uniform kudai so. Muri kuona ndizvo zvinaye. Iwo waiti anzi kutango unechikama nawo izvo kutotsvaka basa. Apa ine zvo wakutondidosera kuti pabasa rangu futi. Ndadosa papi manje? Pauri ndikandirira zvinhu zvese izvi marara isa wadi kudyorera waisa bhini reimomo. Ina ndiri basa rangu wakutokanganisa ofisi yangu. Indikatorawo marara ndikutsvara mashizha ndikutsvara panapa ndikakando imomo unonzwa sei. Nguva yese yauri kuita zvese zvauri kuita izvi. Ini ndikutofunga kuti wakadzokera ini. Ndangoshaya bhini mukati mwese. You can see ndiri munyowani saka handina kuziva. Asi wewe hauzodaro. Tatidheerera woyera negogido yako. Tarisingafungiri kuti iwe ungatozosvika pakupfeka muchitungo uchitoita zvauri uri mubomo. Saka ine zviri kubata asi pane pazviri kubata here ini kana tasvipindiro basa rangu pane mhosva here. Indaito kuchingura ndichitoti uri muenzi. Apa nhasi unofuti wakutodosera basa rangu panapa. Iye zvawakanda kana mararesa urukana une mararesa arukandwa pesa apa. Ini ndinopinda kuti bhizi yekuti kina iwe uchikirina mumba mako uchiuraya basa rangu futi pasi panapa. Nguva ndati sorry inai. Saka munguva yese watopfeka uniform pano iwe. Ndakushanda pano tichake tishandidzana nemi pano. Andishandidzana. Madam wanga vati vachati introduce. So lungoti tazongosangana vasati vati introduce. Asi ndo zvavapo takushandidzana pano. Ndokumbira kubvunza ka pane tepi yandanzi hanzi yepanze handisi kuzoti iri pasaidi pako. Tepi yepanze? Koyo akupinza basa wadi kutenderera newe. Asi naye mune problem nekupinda kwangu basa here. Ingwa nemungorowo pabasa renyu wani. Kuti nowirirana chii zvatanga zvakadai. Kamarara ndati sorry. Saka yoda tepi yepanze ko wakupinza basa wana kupangidza. It's okay. Ndichava mutedzi wangu nevandipinza basa. Saka iwewe unotori kutoya nekutopikisana nesu kudai. Inini handisi kupikisana nemabhosi angu ndomanakira zvakaita. Saka inini ndinowa uri kutoporonga panoka. Ndonzira yamangofunga ungochitora nayo. Ini handisi pahondo nemi. Rega ndizoradzwa hangu tepi nevandipinza basa. Saka ko ndira kubvunza kayo.
Iwe zita ndiani? Ndinoitwa Peace. Unzi Peace. Oh. All right, Peace. All right. Wabva mugeto. Ndio mabvunzo ndinobva kugeto here kana kuti ndakaona kadressing yamakaya nayo ndikati mwemusiwo muri muchirungu kana kuti apa dressing yenyu yaitarodza makabva muchirungu. Makabva mu? Ndakabva muBroadway imomo. Broadway. Asi hamukakodzera kuti mukange muri munhu akakurira moba. Makabva mune rimwe basa muBroadway handizvo? Kwete kuti muri yekuBroadway handizvo? Makabva mune rimwe basa kuBroadway ndizvo? Kwete kuti mukatanze muri yekuBroadway. Boza mukati muri yekuBroadway kuriko kwamakakurira muri munhu akazorwa muBroadway. Mogoya kuti house girl. Iti ndakabva kune rimwe basa kuBroadway. Broadway asi nzvimbo yekutamba nayo. Kuti ungazosaiza kuti kwanzi ungaya kuzotsvaka basa rauri kuita. Asi wakavhundutsira. Handambozvifungira ufunge. Ndakatotori umwe hama. But anyway, it's okay. Wakangoyewo kuda kuti ubelievise but saka apa vatobuda. Imi mune inazvo zviri kuitika kumain. Imi muitai basa renyu. Zvekuda kuzondibvunza information zvivarepo yakana kuti vabuda already vamuchidei. Ndiri kukubvunza, ndiri kuda tepi zvese uri kubvunza kwandiri. Inini panapa ndinorira panapa. Zotoona ndiri pano. Wapanzwa? Ndini mukomagari. Alright. Kana wanzwa achitoyanzi mukomagari kai ndini mukomagari kare panapa. Saka iwewe ndiri kukubvunzira. Pachako iwewe. Nyaya yechikafu aufa. Zuva rakwira. Handiti mati ndimunorira. Saka panyaya yechikafu muchazongozvionera. Saka unorota kuti ndirira nechikafu imo mukati umu. Watosi ya. Unodona chete. Saka unorota chikafu ndiri kubvunzira kuti wasirwa here kana vasisipo ndiri kuti varipo. Bozi asana mbota ya unoutsinye futi. Sekuti nguva ino yese kai ndingada ndatodya. Dai vangu varipo. Saka wayatoya neutsinye futi. Ndiri kutoshaya nguva yese iyi kuti waenda ndisandadya. Enzi kwa shamwari. Anoda kuti aneni. Usaita zvinhu zvako zvokuda kusunga chikafu imomo. Ndoda kutaura chokwadi. Wandiuranidza anozvona. Ndosaka mamutona pachigara pasina maid pano. Nokuti ofisi iyo ndinoita futi kuti iwe ugurunurwe ikoko. Neya kuti ukandinyima chikafu iwe haukwanisi kupagara ende haukwanisi kupashanda zvakanaka. Ini ndinokosa kuti tikubve. Saka iwe pachako iwe kana uda kuti iwe zvinhu zvako zvikufambire ziya nhau yechikafu kwandiri. Boze nezuva rakwira. Ende vakazviziva kuti zuva rakwira aya masikata handa breakfast. Pano ndinodya katatu. Kana nguva yacho kana nebasa rakandiwandira ndodya ka4. Asi kutoti izvi zvikazvi. Dai utori mumwe kana. Wachikwanisa kundigadzira chikafu chichibatana nechemakuseni chausina wandipa. Chiri kuwawata ndizvo. Chiri kuwawata. Uchati wanyarara watizii. Munhu yanenge atotobhuka mecha ndizi. Ndiani wazvitanurira panapa. Ndozvandakajaiswa. Unamasiya aripo marara. Asiya aripo marara. Iwe ndochapinda business kuti basa racho repanzende rako. Ini kana ndatopedza rangu repo ndichibva mukati chichiunzwa panapa. Ndasere mukati chichiunzwa kuti chisundidzira marara. Anditi iwe wagara ungotsvaira. Saka chichakunetsa chii? Saka marara anosundidzirwa achiuya achiuraya ofisi yangu pasi panapa. Ofisi yako haiti nekuti iwe changomabvisa marara acho ungomapisa. Nokuti kana ini ndisina pekumaisa munoba handingazviuraya izvi. Hazvingandibate izvi. Zvokuti ungaswera kutaura hanzi marara maplastiki mashoma. Kuuraya ofisi yangu pasi panapa. Aende zvako. Uyu munhu uri kwa.